vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages rakaitibva tapinda mumamessages edu. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti mundiposterewo confession yangu yakamera sekudai. So ndine umwe muzukuru wangu uyo ainge achigara kuSouth Africa. Inini nemuzukuru wangu pamakore takaenzana, saka ndiye akatanga kuenda kuSouth Africa, ndokubva ndazomutevera. After some time ndokubva tazotumidzira mari yekuti madzimai vedu vange vachiuya kuzotijoina kubva kuZimbabwe, tikabva tambogara navo tiri ikoko kuSouth Africa. Asi ndakati ndichigara nemuzukuru wangu, pane zvandakaona paari. Ndakaona kuti muzukuru wangu munhu anofarira fast life. Mumba make ndakawana makazara zvipepa zveloto, zvipepa zvaaishandisa kana achibheja bhora nezvimwe zvinhu zvakasiyana siyana. Zvekare munhu wekuti achifamba paya kana mukatambidzwa zvipepa zvevanhu vanorombesa aisambozeza kana kutya kuti ange achitambira zvipepa izvozvo. Mumba make zvaingogara zvakazara. Saka patakazotumira mari kuti vadzimai vedu vange vachibva kuZimbabwe vachiuya kuno kuSouth Africa, inini ndakabva ndashandisa mukana iwowo kuti ndinge ndichizviswededza ndinogara kure nemuzukuru wangu, but tairamba tingori in communication. Iye chete ndiye ainge asingazivi zvainge zviri muhana mangu. Inini nemudzimai wangu takati tazoshanda ndokubva taunganidza mari yedu, tikabva tauya kuZim tichibva kuSouth Africa, ndokubva tazotanga zvekutengesawo mukatakishop kedu. Mazuva ekutanga mukomanashi handidi kunyepa, zvinhu zvainyatsokufamba. Ndega ndainyatsoona kuti panapa zvinhu zviri kufamba, but nekufambawo kwenguva zvinhu hazvina kuzonyatsondibhalansira zvakanaka. But in the first days ndakatosvikawo pachinzvimbo chekuti muzukuru wangu uyo ainge ari kuSouth Africa ndiye wandaitopota ndichimutumidzira mari kuti ange achindihodhera. Dzimwe nguva aindihodherawo madoro, dzimwe nguva achindihodherawo madragons, marussians, maviana nezvimwe zvakangosiyana siyana. Saka muzukuru paakaona kuti sekuru vanenge vari kuita mari, akabva atanga kundikonfirma achibvunza kuti sekuru, zvinoita here kuti munditsvakirewo chiposition chekuti ndinge ndichitangawo chitakshop changu. Ndokubva ndamutsvakira nzvimbo. Ndakati ndamutsvakira nzvimbo, iye akabva azotumidzira staff zvekare nemari. Inini ndikazotoita mwedzi wose ndaiti kana ndikatengesawo kwangu, sometimes mudzimai ndiye anenge achitengesa ari kuchitakshop chemuzukuru. Dzimwe nguva mukadzi wangu ndaimusiya ari muchitakshop chedu, inini ndobva ndaenda kunotengesa ndiri muchitakshop chemuzukuru. Mari yakati yati one day muzukuru ndokubva azobva kuSouth Africa achiuya nemudzimai wake. But mukoma muzukuru wangu akangoti achingosvika muZimbabwe semwedzi uno, mwedzi unotevera wacho, maproblems andainge ndava kusangana nawo ainge akawandisa. Staff rangu ndaiti kana ndikahodha, vamwe vose staff ravo rainyatsokusvika zvakanaka, but inini zvangu ndega ndo zvaibva zvangonzi zvatorwa neZimra. Apa panenge pasina kana refund kana chii, saka ndakabva ndatanga kubroka zvishoma nezvishoma. In the end ndakazogumisidzira ndava munhu ainge ava kungorarama ari muzvikwereti. Mari ndainge ndava kusatombobata, hongu mari ndaibata, but ndaingoti ndikabata mari iyoyo inenge ichingotenderera, nekuda kwekuti pacho pandinonobatira mari ndinobva ndatoona kuti mutakshop hamusisina kana chinhu. Ndobva ndamhanya, ndobva ndanohodha. Kuti nditi profit yacho yainge ichienda kupi ndainge ndisingatombonzwisisi. Ndichinotarisao kusaidi kwemuzukuru, muzukuru akangoshanda for less than 4 months. Iye nemudzimai wake ndokubva vatondiudza kuti sekuru, ndiri kumbirawo kuti munge muchitiperekedza nekuda kwekuti tiri kuenda kubhodha, toda kuenda kunotenga motikari. Muzukuru wangu ndakamubvunza kuti motikari ko mari yacho manga makaiviga pai, but ndakangozviudzawo kuti munhu haungamuziviri homwe yake. But nemukadzi wangu takatombosvika pakugara pasi tikazvibvunza kuti vanhu ava within 6 months vatotenga motikari 2, mari yacho yavakasevha imbori marii? Nekuti kekutanga patakaenda kubhodha muzukuru wangu akatenga motikari yake hombe, ende akangoita zvekungoburitsa mabhanchi ema-US. Then after 2 months muzukuru wangu ndokubva azotenga zvekare imwe motikari, iyoyo fan cargo, yakabva kubhodha isingadhiraivhiwi, yakangobva kubhodha yakaita zvekuiswa pamusoro petowing truck, ndokubva yangodhilivhiwa ichiri nyowani. Asi motikari iyoyo haina kana kumbofambiswa kana kuita sei, yakabva yangonoiswa pamushikashika iri nyowani kudaro. Saka zvinhu izvi nemudzimai wangu zvaigara zvichingotinetsa kuti kazi muzukuru ane mukoto wake wemari kani waasingade kuti isusu tinge tichiziva.
dzimwe nguva zvaipotawo zvichitirwadza nekuda kwekuti tainge takatomubatsirawo kuti ange achitanga takshop yake. Taiti kana tikatarisa takshop yake, mutakshop make maigara makangozara stock, kumba kwake chikafu chaigara chakangozara. Apa munhu wekuti within 6 months ainge atotenga motikari 2. Ininiwo Muzukuru ndakazosvika pakumuapproacha. Panguva yacho ndainge ndichidawo kuti ange achindikweretesa mari, nekuti ndainge ndanzwa kuti business rekutengesa zvinhu zvekuvakisa as in hardware rainge richibhadhara more than iri ratainge tichiita remagroceries. Saka ndakamuapproacha ndichiti ndokumbirawo Muzukuru kuti unge uchindikweretesa mari. Iye Muzukuru akangondiseka akati, Kule, mari haikwereteswe munhu zvekudaro, but zvandokwanisa kuita Kule, ndinokwanisa kukurakidzayo pacho pandiri kuenda ndichinonokora mari yese iyi yandiinayo. Paakandiudza izvozvo handina kana kumbogara ndamupa mukana wekuti alright ndichambotanga ndanofunga nezvazvo, nekuti ndaitya kuti maybe anokwanisa kuzochinja pfungwa dzake obva azondivharira panze, semafungiro andainge ndichiita kuti Muzukuru ane mukoto wake wemari but ainge achingondivharira hake panze. Ipapo Muzukuru ndakabva ndatoti, Muzukuru, handei izvezvi, ndokubva tapinda mumotikari. Takati tapinda mumotikari, Muzukuru wangu ndokubva adhiraivha motikari yake ndokubva taenda kuRukova. But pacho patakaenda painge pakaita pamapopoma. Ndo paakati, apa Kule ndipo pandotora mari yangu yose. Haana kupinda mumvura, asi akangoenda pasaidi paya panenge paine jecha riverside, ndokubva angochera kakomba. Akati achera kakomba kudaro ndokubva arasira mvura mukakomba ikako, ndokubva anokora jecha riya, ndokubva azanganisa jecha nemari yaainge atora mutakshop make. Pacho pandakamuudza kuti, Muzukuru, ndinoda kuti unge uchindirakidzawo mukoto wako. Iye akabva amboti, chimbomirai Kule. Ndokubva adzokera mutakshop akabuda akabata chidhende chainge chiri chered nemari yandisingazivi kuti yainge iri mari, ndokubva azodhiraivha achienda neni kurwizi ikoko. Saka akati anokora jecha riya ndokubva azanganisa jecha nemari, akabva asunga chimucheka chake chered akabva akanda pamapopoma ipapo, akabva ati kwandiri, Kule, ndo mukoto wangu, handizivi kuti makashinga here Kule kuti munge muchiitawo izvi zvandiri kuita. Ndakamboda kuramba but ndakabva ndangozvishingisa ndikazviudza kuti ndiri munhurume, plus ndainge ndichiziva nhamo yainge yakandimirira kumba. Ndikabva ndati, Muzukuru, inini ndazvipira, as long as zvisina ropa mukati, Muzukuru, ndazvipira. Iye akabva ati, Kule, wamakambonzwa kuti akafa ndiani kubva zvandakatora zvinhu izvi? Pane hama yenyu yandakambouraya here? Pane hama yangu yamakambonzwa kuti yakafa here? Ndikati, kwete Muzukuru, hakuna kana wandakambonzwa kuti akafa kubva zvawatanga kuita mari. Akati, saka Kule, wai muri kutya? Saka takazobva ipapo takananga kumba kwemunhu wacho uyo waainge achiti ndiye ainge akamubatsira pazvinhu zvose zvaainge ava nazvo, ndokubva ndazopiwawo zvangu mukoma. Saka ndakati ndapiwa zvinhu zvangu zvandinofanira kuti ndinge ndichishandisa mubhizinesi rangu randinoita, ndakanzi makuseni kana kuri kunzi ndakasika kusvika pabasa, kastoma yekutanga painotenga, mari iyoyo inofanira kupinda mumaoko angu, ndobva ndaiisa pasaidi. Kana ndikasakwanisa kusvika pashopu pangu makuseni, ndinofanira kuti paya pandinenge ndava kuda kuvhara shopu, mushandi wangu ndinofanira kuti ndinge ndichimuudza kuti iye ngaachichaisa, ndobva ndasara ndiri inini mushopu, kuitira kuti munhu wekupedzisira paanozonditambidza mari iyoyo handifanire kuti ndinge ndichiizanganisa neimwe mari inenge yaswera ichipinda mutakshop mangu, ndinofanira kuisa pasaidi. Mari iyoyo ndine mazuva andakatarirwa kuti ndinofanira kuti ndinge ndichizotsvaga panenge paine mapopoma, ndobva ndanoita izvo zvandakaona Muzukuru wangu achiita. Zvinhu izvi ndava nenguva ndichingozviita mukomanashi, asi dambudziko randava naro nderekuti pari zvino zvandinoita ndezvekuti dzimwe nguva ndinokwanisa kungoti ndakagara ndobva ndangoona kana munhukadzi wandinenge ndafarira mukutarisa, but ndinobva ndatonzwa kuti kunhengo kwangu uku pane zvinenge zvichitobuda, as in urume hunenge huchitobuda. Ndava munhu wekuti ndinokwanisa kungoprodusa kunyange ndichingofamba, kana ndikangofunga bonde just like any normal man unokwanisa kungofunga bonde throughout the day. Asi inini kana ndikangofunga bonde chete ndinobva ndatozvinyorovedza, urume hunotobuda, ende hunotobuda hwakatowanda mukoma, zvekuti ndinotonzwa kuti mini brief yangu yatozara neurume. Ndo dambudziko randatarisana naro mukoma. Hey,
vedare ndo meseji yandatumidzirwa namukoma vedu. Zvakangooma hazvo, hanzi shoti rava kungogara rakangonyorova. Zvatinosangana nazvo mukurarama zvakangooma vedu we. Please let us talk about this issue in the comment section. Regai vataenda panyaya yedu inotevera. Mukomana chimakadii ndinofara. Ndiri mukadzi ane makore 41 years ekuberekwa. Ndokumbirawo kuti muvigewo chitupa changu. Ndokumbirawo kuti muite zvekuverenga. Nokuti vakawanda vanorekonaiza izwi rangu. Saka dambudziko rangu rakamira rakadai. Ndine mwana wangu musikana. Mwana wangu musikana uyu akaroorwa. Sorry mukomana achipandiri pane noise. Ndizivana ndinyatsonzwa zvakanaka. Dambudziko rangu rakamira rakadai. Ndine mwana wangu musikana ane makore 22 years. Akapinda mumba aine makore aine 20 years. Paakapinda aine 20 years 19 akutotina 20 years. Ndopaakapinda mumba. Apinda mumba mwana wangu nemurume wake havasi mazera akanyanyosiyana. Vana vakatorana vari pachikoro. Saka vati kure vati fambei nguva. Murume wake akazoaplaiwa kuti aende kuchisoja. Aenda kuchisoja mva abudirira mva aenda kuchisoja. Zvegore rakapera. Aenda kuchisoja akaenda kutraining. Saka chainetsa mwana wangu munhu aisataura but aiona kunge zviri right. Amwene vake vaiti vakauya kumba vairamba kurara pasi achine one room. Vaindoda kurara pamubhedha. Miri yangu inorwadza. Saka mwana haana kuda kuzvisa mupfungwa nokuzvikoshesa. Mwana akangoita sei vaingorara vese amwene nani nemuroora nemwana. Vachirara pamubhedha umwe chete uyu. Varara pamubhedha umwe saka mwana uyu zvaita sei zvainge zvisingamufadzi kuti amwene varara pamubhedha wangu. But haana munhu waaiudza. Saka amwene ava vakazoti mwana wangu akazoti atsvaga imba. Akazi nditsvage 2 rooms. Mwana wangu aishanda. Murume ari kutraining. Akati nditsvage 2 rooms. Vatsvaga 2 rooms. Atsvaga 2 rooms dzake. Vafunza kuti saka 2 rooms ndiri aim yokuti amwene vangu kana vachinge vauya ndinovawaridzirwa pasi mudining. Asi amwene pavakauya aine 2 rooms vakaramba kurara pasi mudining. Vakarara kupi? Vaindorara pamubhedha. Kusvikira iye asiya. Iye mva avasi vachirara pamubhedha, iye mva akurara kichi pasi nemwana. Saka zvinhu zvaimunetsa nezvaimutambudza. Saka aiti mumwe musi ndakaona amwene vangu vati ndarongedza wardrobe mako. Zvakandinetsa kuti amwene vangu vanorongedza wardrobe mangu vachibata zvinhu zvangu mabhuku angu chichi. Zvakamunetsa mwana. Saka papaya paine mazuva akati vandisendera meseji akaisa ringi pachigunwe chake. Achiti mama tapiwa ringi naamwene hanzi yakasiwa naatezvara hanzi nekuti ndinokuda saka vandipa ringi iyi. Saka yakasiwa naatezvara ringi iyoyi. Saka hanzi atezvara vakati handinozopa mwana wangu mukomana. Saka aisa ruoko rwake rune ringi da ringi yacho itori gold ring. Vanati iwewe une shuwa here kuisa. Vanati kuti hana yangu yakarova achindisendera pig. Nokuti ini ndiri kunyika kuno kunyika yevatorwa iye ari kumba. Hana yangu yakarova. Vanamuti ringi iyoyo haisi right. Saka iyewo necheipapo akabva avhunduka. Akabva ati mama mati ndikati haisi right. Enda kuna mufundisi. Unonamatirwa. Saka ariko una mufundisi wanapa akanonamatirwa. Akabva manifesta mufundisi wakati pane ringi yawapiwa ndokumbira udzosera ringi ichi beki. Saka iye zvinhu zvakamuremera kuti nditi ringi yandambogamuchira ndozodzosera. Zvinhu zvakamuremera. Saka akabva agara neringi iyoyo. Saka taingomudza kuti iwe ringi iyi isa musauti. Ngaigara iri musauti tichinamata tikanamata. Kusvikira vamwe mukoma wamwene wake hanzi vamuisira meseji vachiti muroora
unonamata zveshuwa da kuti unamata makumbo angu ayanorwadza. Saka iye zvinhu zvakatanga kuuya mupfungwa dzake mbaita kushena kuti sei vari kundidaro. Saka indaibva ndaramba ndichinomukurudzira ndichiti iwewe enda kumaprayers namata endo kana kumasowe uchideuide kwese kwaienda rinhu yaibatwa. Saka iye kuti adzosere zvinhu zvaimunetsa. Saka murume wake paakafona ari kutraining but ndapiwa ringi namama but inini ringi handidi ndoda ringi yako iwewe. Sei vachindipa ringi wakatomupa ringi vachiti iwewe pfeka nokuti yakapiwa Tino baba wake vakafa wakati inopiwa mwana wangu. Saka iwewe futi imimi muchazotozopa futi mwana wenyu mukomana. Saka zvinhu zvikamunetsa. Murume abva kutraining, murume apedza training yake. Saka paya pakunoti vanotambirana, iye mwana wangu vati kuna mai mama ndimotoita sei motoenda kunotambira chii, mutambira henyu mwana wenyu, because mwana wacho ainge atanzi kuri kudiwa chii, munhu 1 or 2, hakusiba vanhu vakawanda. Saka vanati mama imimi chiendai kana kutoenda inini nemi kana kuti imimi chiendai because mwana haana kuzokusara naye. Saka zvadaro paka paita mitauro yakawanda wanda. Mumwe wacho mubvati atitoda kuti mama wauye, iwe mukadzi wangu uya. Uyu mubvati zvinoita here kuti ini ndiende iwo mama varipo, ndega nditi mama aende wauye. Saka izvi vangu vakutaura vari 2 iye naamwene vake kuti imi mama endai. Saka zvisinewo mai vacho vangoti vanoenda papaya mai vacho bva ina handikwanisi kuita sei, handikwanisi kuenda because handina hembe, handina sosanza ini mama mari handina kuti ndikutengerei hembe, ndikutengerei mandiupe mari yebhasi because kwaenda kwacho kwaiba like $50 kuenda nekudzoka nekwavanogara. Then osira futi ane murume wemari yekuti azokwira azowana mari yetransport kudzoka. Saka paidwa mari inosvika kuti like $80. Saka inini mari handina kukwanisa kukupa mari yekuti muende nekudzoka nemari yekuzomupa chii uyu apedza training azowana mari yekudzokesa kumba. Saka amwene wayo handizivi chii chakaitika kwavari nguva yakwana yekuti kuendwe. Amwene wayo mbva vati ina handiendi, enda iwewe. Mwana mbva aenda. Saka paka pazoita mitauro yakawanda vana tete wazoenda sei pagraduation iwe wazoenda sei. Saka zvo zvinotaurika. Saka murume avauya havafara vaita sei. Murume aita zvaanoita kuna mai vake, aita zvaanoitawo kwandiri nambuya vake. Semunhu akabva kutraining akangonditekerawo gumbezi, matenesi nezambia, gumbezi, matenesi nezambia. Akatengera mai vake akangotifananidza. Ina handina muchakaita sei, ndakangotendawo zvakadaro. Saka ipapo pachakundinetsa kuti mwana wangu akungorwara. Kurwara kwaakuita ndichanzwisisi kuti chii chakuitika because akatanga achingoti ndikupera simba, ndikupera simba ndikuti. Saka nezuro mwana aichema nokuchema pandiri kuno kunyika yevatorwa iye ari kumba. Aichema nokuchema achiti mama ndoita sendakutya, ndiri kutonhorwa, ndiri kudedera, nditadza kumira apa ari ega. Zvikandinetsa zvikandibaya ndikarara ndichinamata. Saka ndoda kukumbirawo kune vedaro kuti ndibatsireiwo. Komanashi ndibatsireiwo mwana wangu, ndizive kuti chii chiri kuitika, chii chingamurwarisa because mashoko akawanda akataurika pamwana mudiki. Ende murume wacho abva kutraining ikoko zvakawanda zvakaita zvine musoro nemari yakabva ikoko inobva yakauti wandei. Akaita zvinoonekera zvine musoro, zvinoonekera zvokutoti unoshamiswa nezera ravo ravari vakatotenga pekugara mumadhorobha. Saka zvinhu zvokuti handizivi kuti zvakabata vanhu vakawanda kana kuti iringi iyoyo here yakukonzeresa. Ndokumbirawo kana vari sekuru samaita kana vachikwanisa kubatsira vandibatsirawo, kana imukomana nashi mundibatsirawo kuti toita sei nemwana wangu, kuti mwana wangu kuti ndizive kuti ndo ringi here yakapuza, ringi itori ndo ringi here yakapuwa iyoyo, kana kuti kwangu kurwadziwa nokuchireketa kuita vanhu musoro pemwana wangu. Saka mukomana nashi ndokumbira kuti muitewo kuverenga kana muchikwanisa kuverenga audio yangu, kumbirawo rubatsiro mune vanhu vamunoziva vanobatsira mwana wangu abatsirikane. Zvokuti izvozvo nditori panguva yakaoma, nditori nestress mukomana achisoye nekurebesa, nditori nestress yokuti izvozvo zvemwana chii kungorwara. Munhu aingariraiti kutanga mwana ungorwara kungodedera ungoita sei. Akaenda kuclinic nhasi
aenda atestwa zvese kuti ane nhumbu here. Matesti ese aitwa, hapana kana testi yakase yaonekwa. Saka chinhu chandada kubvunza ndada kukumbira kwamuri kuti todawo help kumwana wangu, nokuti handichazvinzwisisa kuti chii chiri kuitika, kuti amweni avo zvinoitawo here kuti amweni varari pamubhedha womwana mukomana, zvinoita here kuti amweni varari pamubhedha womwana mukomana, amweni varongedza wodhopi yemuroora vachibata nemabhurugu ake, zvinoitawo here, kana kuti kwangu kuri kudherera nokuti mwana mudiki, nekuzotiwo kuti hanzi muroora unonamata. Izvi anga akuudzwa nani nemukoma waamweni, kanzi muroora unonamata, handarirwa mbiri yako yekunamata. Sokuti ininiwo ndiri munhu anongokurudzirwa, anongobhilivhawo mukunamata, ndongokurudzirwa vana vangu vazhinji kuti kunamata ndokukunda zvose. Saka ndongoramba ndichikwakurudzwa ngatinamate, dambudziko rauya tinofunga matonamata, dambudziko rauya tinotsanya tonamata, dambudziko rauya tinodai tonamata. Saka ndoda kukumbira mukomanashi kuti kana muine vamunoziva abatsire mwana wangu, ndakumbirisa mukomanashi kuti izvi zvana yangu isina kana kugadzikana. Tatenda. Zvimwe zvinhu zvinongotyisa vedare. Ndo message yandakatumidzirwa nezuro navahanzvadzi vedu. Please ngatitaurei pamusoro peissue iyi mucomment section, kana kuti munouya kuinbox kwangu toona kuti vahanzvadzi vedu vangabatsirikana sei. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.